Right, ladies and gentlemen, ndadzoka manje ne-update ya Comrade Nyoka yemabhunu nezuro andina kuzokwanisa kumhanya ne-update kuti ndipedzise but ndakangokwanisa kungokuudzai zvimwe zvezvinhu zvakaitika kukoti because of my reasons wakawanda ndakazokoko nemamwe mafriends here on YouTube vanotifollow vanenge vachiona nyaya vachitaura kuti you're doing a very good job yati mukutengera madrinks unongoziva kuti vanhu vanenge vangotitengera doro rekuti tese tichimbofara hazvina kushata but update yatinayo nhasi panapa ndeyekuti zvoni pane mapepa enhingirikini acho ebheo nhingirikini ainzi ari kufambirwa akaita mapapers ready iko zvinezvi zvanga zvakamiswa zvebheo nhingirikini zviya bheo hearing yacho because of nyaya yekuti yemadocuments so identity yakanhingirikina yakauya chitupa chacho it's just that we can't show you people here on social media kuti icho chitupa chacho chakauya icho but ndokwanisa kuconfirma nemi kozvinezvi kuti sure chitupa chaicho chakauya unongoziva kuti zvinenge zvichiitika most of the times chitupa chinenge chisiri paground unongoziva kuti ende vanhu vazhinji vanouya kuSouth Africa munokwanisa kundipupurira kuti zvitupa zvenyu vazhinji makatosiya kuZimbabwe so I think that was the case here so chitupa chakakwanisa kusvika paposition iko zvinezvi zvatoo mumaoko enhingirikini and the good news here tichingori nayo kuti nhingirikini ndeyekuti zvigananda like I told you yesterday kuti zvakatadza kuuya kunoatenda court zvakaramba kuuya kukoti zvigananda ameno pamwe vainotsvaga strategy I don't know kuti vane dzimwe skillful here dzinoda kunonhingirikinwa but pauda kuti pachitwa pachitauriranwa nyaya dzacho dzebheo makakatoona lawyer achimhanya chinhu chake muti changosarira kumalawyer votaurirana zvotoita bho musi wa14 Comrade Nyoka bheo rikatobuda vatopa dheni pavo vakutokupai maupdates acho vega nemuromo wavo mese mufara it's something like that zvinenge zvakutongoningirina so ndo pane nyaya yacho iko zvinezvi ndo pane update zvamanje saka zvakakosha kuti ndingogara ndaita se ndangozivisana nemi zvinhu zvese zvinenge zvichiitika pazvinenge zvari kuti nyaya ya Comrade chinenge chichiitika a lot of people were asking kuti zvoni Kulienti, what about your nhingirikini your safety boy here chinchi koningori koko tinge chiona unongochifamba uri one chinchi come on guys we know the zvigananda are everywhere we know that zviriko zvese zvigananda but zvingori zvima place holder they can't do anything munozviziva because I know a lot of people were like yo we are afraid pamwe pacho unongochifamba munhingirikini inini andingozvisimbise they know me very well andingozvisimbise ndiri mustudio ndakagara that's why ndichitobuda ndichiti ndikabata kamera ndombobuda ndikatenderera ndichita se ndichirohwa nemhepo ndichitaura nemi vanhu ndichiconnecta nemi pese pandinenge ndiri that's who I am zvigananda knows where my studio is but they can't do anything come on hapana vanotoziva kuti studio rapa like I told you last time kuti zvonipa ndakamboita machallenges ekuti my studio equipment payakabiwa yese pandakasvika nhingirikini madhezi iwayo ndaitirawo panhu pekuti panga pakangodaro kusvika tazosangana machallenges so challenge yavo yanga ingori yekuti zvoni alright tikakutorera this studio nhingirikini equipment uchatanga kuita desperate yekuti unonga wakutsvaga nhingirikini saka vanga vakamirira izvozvo and ndakatouya I think you guys kana muchirangarira nyaya iyi zvakaitika I think is 2 years ago kana ndisingakanganise ndingoti 1 year and a half ago tingoti koko kuma 18 months somewhere ndopa zvakaitika but ndakazongoita zvinhu zvangu ndega because ndauya ndopa vakatanga kuuya nema-offers its like vanenge vachida kucapture munhu because nyaya yavo inenge ngori pakuti yes vakomana imi muri kuita basa rakanaka but munofanira kunge muchiita se muchishandira isusu and like ndikwanise kushandira munhu handikwanise kukushandira ndichibudisa nhingirikini ndichinhingirikini inini ndinoshandira macitizens eZimbabwe andozvona because tinenge tiri in this struggle nemaZimbabweans ese but sezvini ndakangomaneja dzoka tenga equipment yangu ndega tora mota ndikanoibatisa kumaloni vandapuwa nhingirikini mari yendaida chaiyo vandanotenga zvimwe zvinhu zvandaida zvanga zvangeita sezvabiwa 3 months time ndadzosera loan ndava ndanopuwa back mota yacho saka it's not something zvekuti zvichiri zvinyowani saka zvigananda everywhere but hamufanira kuwara about nyaya yekuti wewe chinchi and this struggle to be very honest with you guys haisi struggle yemagwara this struggle haidi magwara kana uri gwara hapana paungambonhingirikina ukatotarisa those guys even vevo vamuri kunzwa makatoverenga kana history yaMnangagwa checheyo
munonyatsonzwisisa zvinhu zvandiri kukuudzai kuti zvinhu zvazvisi zvemagwara vanhu vekutoti mutime yavo chezvo vaitovhura hombe mutime yavo vaitoita zvinhu zvinotorova zvinogara zvakadaro. Saka hapana pekutoti iwo uda kuzonochallenjana nevanhu vakadaro iwewe uchitaura kuti zvoni inini handisi kukuteerera zvamukutaura, ndiri kuda kutotaura kuti takati chakati muri kutonyeba pakadai somatadza pakadai madidi. Those people havasi easy, you understand? Saka zvavasiri easy vanhu ivavo manje unofanira kutogara wakasimba usingatyi kwete kuita zveunzenza. Ndinotoona zveugwara zvamunoita zvokuti unouya pana poto ngoti chenjera zvigananda zvinozokudai zvigananda zvinodai so nyika yedu ndosaka iri pairi because of hatina kana munhu one zvake anokwanisa kunyatsosumuka achiita zvinhu izvozvo. I'm not afraid of anyone, and most of the times kuZimbabwe kwacho ndotongoenda ndichitongoningirira because ndinenge ndichiziva kuti aiwa I'm a law abiding citizen, hapana ndinenge ndakatadzira munhu kana kudidi wazviona. Chavangangoita chete chavanotemba kuda kuabducta vanhu chete, that's what they are good at, but hapana kana imwe nyaya yekutoti unganzovanikirina. Saka tuma small zvinyaya zvisina kana ndibasa rese zvimwe zvezvi maona manje nyaya inenge iri panapa. Saka tiri on the issue of nyaya yanhingirikeni because pane nyaya yanga yakutaurika panapa futi yabva nekuna comrade Bombshell, nyaya yenhingirikeni yataurwa naComrade Bombshell Geza. I think pane zvinhu zvese zvakataurika zvezvi, I don't think kuti pane chinyowani pane zvinhu zvatinogara tichitingotaura panapa most of the times. Nyaya dzedze even ndakada kutotaya kudzirepeata kune vanhu vanogara kuchiona panapa togara tichidzitaura tichiimbira, but most of you guys munononoka kubhilivha, pamwe memuda sobhilivha mazvinzwana naComrade Bombshell, which is good food because vamwe vanzi vakazodzwa hondo nemurwere wepfungwa kana kuti vamwe ndaana Thomas vanotoda kuzobhilivha kana vatozoita se vatozozviona. It's good, hatingambonhingiriki hatingazombobhilivhe zvinhu zvakafanana tese panguva imwe chete. I think for today ndingangoti that's all, but before I go munongozviziva muri yeZimbabwe kuti ndogara chida kungozivisa vamwe tumukana tunenge tiripo kune vanogara muSouth Africa kana uchida kuregisterwa company yako usina work permit kana study permit, pane vanonzi veEducation Research anamukoma Owen vanoregistera vanhu makambani, vanokuregistera company yako vakuvhurira FNB business account usina work permit, but chinongodiwa ipapo chete valid passport. I think manzwisisa nyaya ndikutaura chinodiwa ipapo ichi valid passport. Kana une permit usauya uchindibvunza because munoziva you know what to do, unongozviitira zvinhu zvako, but tikuta zvekuti munhu anenge achida kuguidwa pama steps kuti nomwe munhu ane permit futa anenge achiti ndoda kubatsirwawo with the process yakadaro, it's also good. Vanokwanisa kubatsira because vanhu ikambani hombe ine experience zvemabookkeeping inoita zvemachichi, it's a big company zvokuti ukatokwanisa kutora namba dzavo apa handiti kana ukarova screenshot kana even ukatoita dzekunyora pasi unokwanisa kuvabata wotaura navo vanotokusendera zvimwe zvinhu zvakatowanda. Even ukatotaura neni pane namba dzangu dzekuliend futi ndokwanisa kukusendera maflyers avo ese ukwanisa kuona zvimwe zvinhu zvavanoita. Unokwanisa kutoenda kana paemail pavo zvese unotarisa madetails ese ari apa, woenda unotarisa zvese even kana mumawebsite mavo unotarisa zvese zvavanoita, unogona kutoona zvimwe zvinhu zvinokwanisa zvinokubatsira zvinokwanisa kubatsira newe ipapa. So contact him on the numbers that are showing on the screen. Kune vamwe vaya vanenge vachida kuadvertise mabusiness avo ndiripo, munotaura neni ndokuadvertisire, munozongosiyawo chegumi, munongoziva kuti munobvana tichingodai chegumi yemadrinks chete.